Taura teens way. Celebrity lifestyle. Taura teens way. My top secrets are Taura teens way. Social life yako. Taura teens way. Taura teens way. Taura teens way. Hello guys, welcome. I cannot say welcome back. Welcome to our new podcast show. Taura Teens. So nasi tine watiri kuda kuti ataure teens. So chekutanga kana uri munyowani usati subscriber on this YouTube channel yakanzi Real Nas Productions. Subscribe, turn on your notification bell so that every time I will upload a video like this one munandi you'll be notified. Also don't forget to follow our Facebook page also at Real Nas Productions. Aiwa nasa kufamba ndega ndiri kufamba nevakuru nasi tina co-host wangu anonzi Jonasi. Ngatimuombera co-host I'm not getting so zita. Alright. Jonasi, aka J for real. For real. The only living lover boy. The number one lady straight. Wow. So today it's going to be interesting. Yes, very well. I think you can introduce our although he is a man who needs no introduction, but just do the honors of introducing him to our audience. Yes. So today in the studio we have Master Mabanduru. Aiwa zvakarongeka. Ona ka respect ndapfeka bhachi. Wakapfeka zvinoendera aiwa, it's good to have you this show and as our first guest on this show. Aiwa nchiti mufaro wedu kuva neo. Anditi chekutanga I know they know you. And kungoita kickstart our conversation. Yes. Zita riri pachitupa, I know they know you. But toda ungowana pekudi kutaura kuti utaure teens. Riri pachitupa kuti munhu akazononga chitupa. Okay, anokwanisa kuzoya nacho patera. Okay, ukazononga chitupa chakanzi Rodney Desire Mashandure mastreets kana changora score chichichi munozongoona nacho zita rangu ndonzi Rodney Desire Mashandure and I'm 28 years old. I'm a Zim dancer artist, but genre nozoya genre pakuchinja kwaro tichaenda ku Afro pop. Okay. It's a new one. It's a new one. So guys, I think makutozvionera Messi Jonas takutorowa nemasecrets. Masecrets ekutoti pane zvikuitika nditi. So over to you, Mr. Jonas, in that in the kickstart. I'm not 28 at the age of 28 magopisa dara. Mwatango pisa rini mdara. Asana madomori cha 30. Mpataka kupisa ngoma Jonasika. Tasinga mbo da kupisa. But takatozopisa mistera rangu ranaro postara ndoreta se repisa. Ukatozorealize kuti wakupisa. Takatozora yakupisa saka vanhu vanotozoita kuda munongoziva kana munhu from the ghetto to uptown munongoziva zvine zvinoitika chichichi saka ndo patakatozotanga kuona kuti totopisa pane pamwe pekuti toda kuvanza kuti munhu kuda kuva hambo hanzi kuwanika humility kuti aiwa inini roisa pamusoro uri kupisa. Takatanga ngodzi zvemunana 2015. Okay. 2015 and kuchitongweza ndo patero kwendero tuma local studios chichichi. Yeah, so I think ndo patakatanga kudziya then tama 2019 pampa kuone to noise ya moto kana chichichi then zvakuzoenda kuma
2021 anga yabvira moto Alright. akatobvunza mugeto kuti bvira moto chii they will explain to you. They will explain. Yeah. Alright, toda kudzokera futi ikoko kwakatangira the journey. And Yes, yes. When can you say inini professionally ndakatanga kuzorwa mangoma professionally on this date? 2015. Alright. Yeah, ndopo tikatanga kuito zvinhu zvinoonekera munongweza kana maparents anenge achijamuka zvisingaiti kuti saite iyoyo iwe uchida kuita iyoona kumajonas iwo niwe uchida kuita iyoyo apa ndokwane patori nemaise vanhu vachiti aiwe saite iyoyo soka tongoti inini kuti ndizvotanga kunetsana nemaguidance angu ndatanga kunetsana nawo zvekuma-2030 vanhu vakatozoona kuti haiwa 2 years dzese chimonetsana nawo so ndakatozongosiyiwa zvikatonzi amusiye hateri apa unenge uchiudzwa uchinzi uchazviona anditi uchazviona so zvichidaro anditi toda kuti tikurumidze because we know very well kuti makamboibvunzwa mibvunzo iyi yakada kuita seiyoyo andi ndanzwa mambotaura nyaya yekuti from the ghetto to the uptown. Yes. Samazobvere kughetto makuenda uptown. And transition yachona kana makabva yakafamba. Iri munongoziva inini handidi kumbonyepa. Muona nyangwe Bob Marley, he was a ghetto youth. Muona inini unhu hwedu hwese hwatinoita titori maghetto youths. Andiyo. Saka pandiri kuti maghetto youths apa ndevekuti zvinhu zvese zvatinongoita zvinototangira ikoko kana achiti uptown asi kuti jamaster ashifta kuenda kuuptown no chitown ndo nharaunda yangu. Alright. I just have a quick question. Kana mchiti ghetto youth mukura kuti chi can you trade with me kuti munhu anonga achinzi mughetto aita it's brain kudiagnosa kwebrain dzako dzine zichiita ndokunoreva kuti mughetto youth. Alright. So dziri pakoka mozopfurira nyumberi ko brain dzevetimu rekuuptown dzine dzichishanda sei according to kuona kwedu. Why ndiri kubvunza ndoda kubvunza bvunzo uyu uri related ku Zim Dancehall. I've discovered kuti Zim Dancehall Jonasika inopushwa nemaghetto youth. Zvinonetsa kuti timu rekuuptown ridi timu zhinji ighetto. So mindset inosiyana papi pavanhu veghetto nevekuuptown. Mwakanzi artist uyu ndewekuuptown uyu ndewekughetto. Zim Dancehall kana kuti ndikati Dancehall makaona Dancehall like paikatangira kuna na Jamaica munoona like mararamiro avo like it's ghetto maiziva zvese kumakabvunza kana ana Caputon kana ana iOption it's ghetto style. Alright. But there's a time inosvika yekuti paya pana ichiti uptown then dzinenge dzadiagnosa kuti aiwa apa level iri kai ndakufanira kuita semunhu wekuuptown. Munoona kuuptown kwacho ka kunochinjika pakuti zvese zvataita kana kuti tiri mughetto zvezvo tichitomikisa neboys samwe zvine zvisazopindirana saka ndo pamunozonzwa kunzi munhu atoita international star pane palevel kanochinja ndoda kuti ndibokubata ipapo ndoda kudzoka ipapo pekuva an international star and out from the ghetto and right guys toda kuti mbonwira mvura because chakuda kudzama so chimboramba Who is Blue Waters Cargo? Blue Waters Cargo is us, your reliable sea owls. We offer services which are indispensable, mainly for business engaging in international trade with the UAE. Blue Waters Cargo navigates through the maze of documentation, shipping regulations, and carrier negotiations, ensuring timely and cost-effective delivery of goods.
This, in turn, allows business to focus on their core operations, trusting that their logistics services are in capable hands. The advantages of entrusting Blue Waters Cargo as your sea owl is that we deliver exceptional services by understanding customer expectations, which are 1. Punctuality. Blue Waters Cargo delivers your goods right on time. 2. We ensure safe handling of goods, hence reflecting commitment to deliver and maintain the integrity of the shipped items. 3. Easy issue resolution. No one likes complicated ways to resolve an issue. Blue Waters Cargo offers a streamlined process for addressing and resolving issues, reflecting a customer-centric approach. Blue Waters Cargo coordinates, cooperates, and communicates right until your goods reach the final destination, every day aiming for customer satisfaction. Blue Waters Cargo, we are bringing you the world. sasekuru wevanhu unomboenda umbononwira mvura because zviri kuitika panapa pari kutopisa handiti pari kutopisa so the only Zimbabwean uncle today with my co-host Jonasi aka J for real. The privilege of hosting one of our own, one of our best, and Jam Master. Jam Master, welcome back. Yes, I'm back kungem sana. And I'm back kungem Blake Asina L. Alright. So toda kuti continue. Transition. Yes, let's talk about. Ndopana chiti uri ghetto yuti rakabva ku ghetto. Yes. Kana kuti ghetto yuti rakabva ku uptown. Pane different home. Because ghetto yuti rakabva ku ghetto. Rine struggle yarakaona and rinenge richida kutochinja. Life yakararama utakwanisa kuti asi. Alright. Settle muupenyu hwake. So transition inoitika pakuti brain dzako dzikwanise kufunga kunge munhu weuptown inenge yakunzi international staff. Alright. Saka ukagara painternational staff unenge international star. Saka ndo panenge pachiita transition yekubva yekufunga yekudiagnosa brain dzako kuti ukwanise kufunga kushifta to another level. So ghetto yuti re uptown struggle chaiyo anigona asingatoiketi chichichichichi utoona kuti mahandle anenge chita zvinhu anenge ari akatosiyana. Alright. Zvinozosiyana zvinoita kakunozonopera zvinhu zvacho faster. But mudara muri papo makamboenda kuchikoro lese musina kudya here mudara muchitostrangula zvekutoti kana boots tozopedzera toti ai pakaipa chacho ngachingomisa. That's a nice one. Munoza munhu ukaenda kuchikoro pane imwe struggle yekuti unogona kushingirira uchiti aiwa because life yacho yandikurarama ndikufanira kuchinja life ndinofanira kuramba ndakashingirira pekuti 1 hauna boots, 2 bhurugwa uruseko, 3 pamwe wakatopiwa boots yechikadzi reblack yekungoti kufanira kungoenda. I understand that one. So wadzoka kumba kuti ukwanise kudya chikafu chacho pamwe pane pasina, you know, all those things zvikavu. So tingati ndo zvakagadzira Jamaster. Tokuda kuti ndo that's how Jamaster was found. Because I understand Jamaster is a brand, and the brand obviously rinenge rina founder. Then I found the talent in Jamaster, and then I upper a platform. Anyone you would want to give credit? Vakawanda vamwe vakazonosara zvavo
but Kupi wazaripi kumba Alright. wazara Alright. like muona vanhu vakaita sana Richman pane mufesi wangu vanonzi Richman vibes wekuchitungwiza mufesi aita zve-PA system zvekutairidza mapati zvokuti aitomboendawo kumapatiko totombonaimbawo chichichichichichi utipo kana $5 kana ari ma3 ndizvozvo mufesi ndiye akanyatsofounda Jamaster zvokuti kana ndakatanga kutoenda kumapasapasa ndakutoona kutogadzira fanbase kudai nokudai nokudai zvichitogadzira fanbase through that person because aikwanisa kutoita kudhara kwaitwa anonzi mapasapasa. And people nowadays, they're no longer doing all those things. I don't know why, but I think it was because of COVID-19. Alright. Because COVID-19, ndopaka miswa nonzi mapasapasa aitwa mumageto. Saka ndakaita andingamboti ndakaita mbiri ndakangoitawo famous. Alright. Difference if kuwa famous nembiri chi. Manzwa ngoma Jonas. Ndakangoitawo famous that time. Sokuti ndada kutozikanwa unzi kuna Jamaster. Kuzikana. Mastages vandazobva pakuita famous ande vandaita mbiri yekuti kunana Kambuzuma kunana Mbari kunana angokuzati chitunguza kuna Jamaster. So are you still working with the Richman? Are you still working with him? Yeah, because inini chandoitaga ndechekuti every step yandenda nzindalinka neme Mr. Jonas andika itori step rekutoti it's a ladder kwandiri kuti ndokwanisa kutoenda kupane chimwe chilevel. So I've never messed up. Like the relationship that you have with the Richman? With not with Richman only. With everyone who helped you to be where you are. Kanatoripo, you can drop your comment, drop it around. But inini brain zangu nemaoko angu zvandakabata nepandakatsika I know myself, I trust myself. So ndonya inoitika. So that's personality ndo Jamaster kuti makatonzwa Jamaster kana ndatonzi ndalinka nemusic mukoma for us singaite because it's a good achievement in real life. Alright. Just a quick number, like I really love like to ask my questions that are very social because like people they know your music and they love it. But abanyazoziya like Jamaster like for kuti ano mugari papi achika say and stuff. Brand ra Jamaster rine vakadzi vangani rine mabhebi mangani? Brand ra Jamaster because musina wakabva mupiwa benzi mudani ichiripo iri benzi tingaise kube ndichida kuti congratulations. It's an achievement. It's an achievement. So my comment vandisina upindura. Thank you so much for the congrats. He's driving some other people's dream car. Exactly. That's what I'm saying. That's what I'm saying. Kuti nefame yanganayo kudhara ane benzi na zvakamira sei. How do you end of it? Ndo zvinhu zvandisingani zvamumakuita mundisimbisa ndindoziva ndakapenda pale makada maizwere hanzi ndoziva pane makaramba muchindisimbisa mani imi muri vanhu veukama funga kuti pane zvamuda kutsvaga chinotaura nyaya free and fair because mukona apa totoziva kuti zvakatoitika but musazondisimbisa zvekudaotomonanga aiwa tiri kupanzwa ndoda kuti ndidzokere Jamaster pandatanga kuziva uchiita mashows ndaiona I'm sorry to ask this and I'm sure you are going to allow me respectfully. A lot of people they don't know kuti Jamaster kazhinji vanoona roko pane roko raunenge uchi my right hand. Alright, this one. So a lot of people
zvinhu zvakuti havagoni kubvunza kana kutaura nezvazvo. What really transpired to your fin, to your hand? Jamaster What really transpired? Yeah. I understand you can keep the show running. Chirungu chinodi handiti. So usati wabvunzaka rega tibve tambo mwira mvura and then over. Usachire kureshika tinokutambira ine mufaro mukuru musachire kureshika ipanzvimbo tinokutambira ine mufaro mukuru usasaririre kumashure uya riunasi kwava kumberi kwekumberi wanzwa usasaririre kumashure uya riunasi kwava kumberi kwekumberi wanzwa riunasi kumberi pamahitsi kumberi pamavidhiyo kumberi riunasi kumberi pamahitsi kumberi pamavidhiyo kumberi life kumberi riunasi kumberi riunasi kumberi riunasi kumberi kwekuseri kumberi kwekuseri Right. Jamaster pane umwe mubvunzo kuti ma-followers ako. You know, nema-followers edu. Vanogona vanawo mubvunzo iwo pachigumo chako. I'm sorry to ask about this. Respectfully, they might want to know what really happened kuchigumo chake. Alright. It's right hand. It's right hand. Thank you for asking that question because so what I can say in short, it's a long story, but I will explain it in short. I was in South Africa. I was a barman. Cocktails. Okay. So nyaya yakaitika ndeyekuti pandaenda kubasa ndaitoshanda mumba ndasiyana ndaishanda mumbawa but zvasiyana so ndashanda mumbawa ndobva tobuda paipa tapedza basa ndobva tatofamba chichitanziri 4-5 if I'm not mistaken. Ndichitofamba paipa saka pakasvika chi makosa ndobva vatobata chi bhuko rangu mawana totanga wagwana andika ndobva wangoisa chi abango ndinongedzera chi banga andika andinongedzera banga inobva ndatongobata chi banga saka adaroka ndobva atota se apazuva chi banga reariya azuva banga reariya pandati ndasisafila chigunyo changu 1 vanhu vanofunga kuti pamwe chakabva but chigunyo chitoripo zvibva ndatopwara paipa nditanga kutoblika ndobva ndatoenda pachipatara chiri padhuze chichichi ndobva vangotraya kuti kuchisoneredza pachanjapo so
ndingangoti I was robbed in South Africa, so those zvakaitika. So I think mese muchakwanisa kuzadzikisa questions brains. Alright, guys, ndofunga pajeka tine urombo nekuda kweincident yakadaro. Indato Mr. Jonas, he can't. We are really sorry about that, my brother. But we thank God because a lot of people vakatoraskirwa. Yeah, hanzi kukurukura unge wapotsa. Yeah. Takutokurukura. And the buru inoonekwa nebaba. I like that. I like that. So guys, rambai muri papo timboenda kumbonotura mafemu ichi zvataurwa naJamas. I think zvinoda kuti tombotura mafemu nesota tobatikana. From Uncle Saint Jamas na Jonas chimboti. Mirai. Hello guys, welcome back to this wonderful program. Yes, Patrick Kurukura na mabanduru. Aditi, mabanduru. Over to you, Mr. Jonas. I know you have got my Benny questions. Mrungo zungudza msoro. Chichi kuitika like that. But like I have read what Jamas has said. And it's interesting. This story is very interesting. But really now I'm very concerned because mbozi nyazo ziendla zefemi yake ini ndobane question yangu nje, how do you handle fame? Because I know like you're a brand right now, like tikabuda niwezi, so like you know how do you handle that, especially with girls? Okay. And also ndoda kungo wedzere papo, you are married, right? Yes. Madam kana waripo and then zvoba zvaitika izvo zvinofamba sei, munozvibatanidza sei? Because our mafans vanokudai and with your spouse of course munomuda. Madam ndikangoti ndimusikana wandakadana naye for 3 years. Alright. Sandarora naye. Yes, ndamete. Yes. Mwana chikoro. Alright. Wafana kupekisa chikoro. Alright. Alright. Yeah. So munhu kuti she came pasina fame. Okay. Oh, alright. Wamunozorora maputika. Alright. No, it makes sense. Yeah. She came pasina fame. Any fame ikauya tiparochete. Alright. Alright. So I think she's me. Why is it? Yeah, and zvekuti anokwanisa ku understand zvinhu sema understand andinongoita. And then ne question yamabvunza mukoma Jonas yekuti how do you handle your fame? Fame waina kuenda kuchikoro. And apana munhu anokwanisa kuziva kuti
iwewe so and munoziva kana munhu uchirarama une vanhu vaunotrasta vanenge vari padhuze kuti just take anyone waibata kuti akwanise kana kukumanejera zvinhu zvaungochiita, you know. So pane time yekuti unokwanisa unotadza kutoziva kuti feme yacho muihendla sei. Then there's a time yekuti iwewe semunhu Mwari anopa problem nesolution yacho there and there. So kuti inini kuhendla kwandangangoita zvamufanira nekuhendla imimi. Okay, zvakafanana newe Jonas. You people munorarama normal life. Andika. You kubva pangone 15 years up to now. Do you know kuti pane vamwe vanhu vakaita zvimwe zvinhu pamakore esari iwo utorione zvinhu zvawakaita. Saka that is the same way yandinohendla fame because chinhu chekuti chinge chatobva uri. Saka tiri kuti ndiri kukunzwisai anditi munokwanisa kuzozvipatsana because I understand sezvamataura kuti matrusted people around you, mune mafans, mune family, and you've got friends who do to Jammaster. You know, inini sa ango said. Ndine ma friends who do ndine ango said they don't care. Avana ne baza nazo. Ndo vanhu vasina mbodi kudana kunditi ango. Vandana ne rangu rekugetu. Munozvibalancisa sei, right? Kuti izvezvi this is a professional setup. Okay. Tripabas, andini. Wa Jammaster. But you never mabadis are go. Pane sacrifice inoitwa. Alright. Sacrifice inoitwa ndekuti sajamasa makamona kadai. I don't have friends. Alright. Like, can you say that loud? I don't have friends. Chikunzo chitiri friend yamjava. Mufambo uchudza vanhu kuti ibwebwe. Saka shamwari yangu ndiwe munhu wandikushanda naye. Alright. Zvebasa zviri kuitwa basa kana ndichitoshanda newewe unenge utori friend yangu. Like pandaka 2019 ndaitamba nema-friends, then I changed myself andika kuita imwe version. Saka ndo version yamuri kutoona inoi. Saka ndotokwanisa kumbobvunza question because questions akawanda. You really like this version. Alright. Yeah, inini I understand you because ndambotamba neumwe mufesi wangu. Anditi mufesi wangu uyoyo akabvaita mari kugeto. Isusu tichiri kukwangwaya mudazvo zvichakaoma. Andidana akatondi mufesi yeye ndokutenda nanani. Andidana ndinoona wangu kuramba tingotenderera tritese amawana iwe uchashaya time yokuconcentrate with your own life uchimteerera ndichitoita mari uripo. That guy nanasi ndomufarira sei akanditi oye chirega uya padeni pangu makabudira banga baba. Saka imagine indakatosiya ma-friends ese. Ambotamba neni. It's a sacrifice in life. Zvinoitwa nema-artistic mufanira kuziva kuti hazvingoitwa iyo bhachira ndakapfeka right Inzwa mabhanduru stangizi right hazvingoitwi. This is not ikatoitwa nemumwe munhu urona yandakaita ikaitwa nomumwe tonzi airombe. To tell you the truth, guys, this is not normal. This is not normal. Like, zvamunogara muchingoona so this is Jonas, right? Ndodzoka kwamunhu magutsikane nezvataurwa ndicho. For now hanzi tisu ma-friends. Privilege yoti icho
Ndoda kuona une status kuti nhasi ndandine friend yangu angoseida. The only zim right. Jamaster, I understand kuti you've got your own social media handle. And umwe anorasika because unozwa nefame munhu anogona kuti ngobota mu Jamaster chichichi kuviringa vanhu. Ndatovaudza kuti pako chaipo ndepapi. Kana pane nhamba dzemabookings nechindozwa kuti ndara kusvikirika kwakutonetsa. Ndochokwadi. Aiwa hamusi kuda kuzvinzwa izvozvo but munobatika sei? Okay. Yes. Isusu ma social media handles edu munongona kanzi Jamaster ZW. On Facebook it's just Jamaster. Then on YouTube it's Jamaster Official. Okay. So then our management number is 0788-301-366, or else you can reach Leonas Production on this channel. Alright. Nice. Saka Leonasi takaipa. Takaipa. So ndoda kuti mutaure shoko renyu rekupedzisira Mr. Jonas tirege murume uyu ambosunduruka pana patiri kutonga. It was a great time with you guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification button. Realness Productions, Facebook Realness Productions, YouTube Realness Productions, TikTok Realness, everywhere is Realness Productions. So me and my uncle say the man himself, Jamaster. Just watch out to River. Yes. Little River. So for now, say bye for Teens. now. Much love. Show the teens, way. Yeah, realness. Show the teens, way. Check for real. Show the teens, way. Show, Uncle say. Show the teens, way. What's check? Show the teens, way. Show the teens, way. Yeah, and Jim. Show the teens, way. The Quajan. Show the teens, way. The cool beyond the Show the teens, way. Yeah. Yeah, show the teens, way.